Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinoniwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu chine content iri healthy, content iri clean, yakakodzera kunge chiconsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wagara uri mugaro wepanapa dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right, panapa ndine nyaya ndauya nayo, hanzi denga harisira sekuru vako, Mwari haagare kumba kwenyu, mawani. Saka ndisingatambise nguva ndati ndijambire muclip iri toriona tese maonero angu inini. I think musikana, she's now regretting zvaakaita zvekubvisa nhengo yake yechirume achiisiswa yechikadzi. But haasi kubuda zvake pachena, but unonzwa nematauriro anenge achiita pavideo clip irinoira handitika. Saka mawani chaiwo handitika. Before I also get into the video, ndauti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndodziri pasi apa handitika. Ngatisakanganwai kuti kana tiine partner yedu yatisiri kuvimbana nayo, une partner yako yausiri kuvimbana nayo, yaurifunga kuti itoita gumbo mumba gumbo panze, batai namba dzirapo, namba dzamadzibaba masango ndo vanokuitirai mudhiginyira wacho handitika. Kana mweya wetsvina wakakutsoma, zvinhu zvako zvisiri kufamba zvakamira, batai futi madzibaba masango panhamba idzodzo. Vanokuitirai chi? Vanokuitirai mutactic wese uda kuita sei? Uda kuitirwa, vanokubatsirai panyaya dzemweya handitika. So without wasting much of your time, rega tipinde muvidhio tinzwe musikana achitaura achipopota kuti aiwa handisi kufara nemacomments amuri kuita sei? Amuri kuisa. Mawana. Hallelujah. Nasi namboya kuti ndimboadresa vanhu vanondishungurudza mucomment section. Ndinokuonai too much, munongoti 2 minutes mune muchitaura kuti ndichanotsva kudenga nenyaya yekuti ndakabvisa mboro ndikaisa beche. Are you my God? Ndinonotsva kudenga inini. Have you not read the book of Micah in the Old Testament from verses 18 to 19? Who is the God like you, who forgives sins, who throws away transgression, and slow to anger, yes, and always delight in showing mercy? So let me plead my case to the Master, to my Creator, right, of the heavens and earth. Last time I checked, we are just the same. We are mortals, eh? Yeah, takafana. You understand me? Yeah, ngatisamba taita unge tinoziya Mwari too much. Tiri kumubikira tii kumba kwake Mwari uyu, tichimudziisira mvura yekugeza mota. Tatelicious ngaasaende kudenga rubbish. Tirei mubhaibheri mamwe navo vanhu vakanzwirwa tsitsi naMwari. Jacob akarwa mudumbu mamai vake Rebecca naEsau. Jacob started sinning in his mother's womb. Number 2, Jacob akatsotsa baba vake. He was a liar. Akanyepera baba vake kuti ndiye Esau. But what did God say about Jacob? In Romans 9 verse 13, God said, Jacob have I loved, Esau have I hated. It shows the mercy of God. Let's go to King David. David raive hure, akatonotora mukadzi wemusoja wake kuti ahure naye Bathsheba. Soja wake uraya ndokuuraya. But what did God say about David? You go to the Bible. Iro Bible ramnoti munoziya izvi. Tinotoerengwa kana isvatadzi andindisvatadzi. Go to your Bible in Acts 13 verse 22. God says, I have found David, the son of Jesse, who is after my
heart and you do my bidding. Dimaru. Vari defender. Ure. So what are you saying? The same applies nemo mama na menu. Unonzwa munhu achinzi akabvisa nhumbu. Hachadi kuonekwa kuchechi. Nemafundisi maakumira muberevere muchitaiwa unotinyadzisa reputation. Is that your church or it's God's church? Unonzwa munhu akamitiswa muraini. Amva atobhanwa kuseldship. Hey, anozonyadzisa mayouth. Anditi Mwari vakafira isusu. Didn't Jesus die for the sinners? Right. Muri kumunzwa musikana ari kupopota ari kutaura mafacts ake but pane nyaya yabata iri very sensitive apa, nyaya yekuti hanzi munhu akamitiswa unonzwa akunzi akuiswa paspeshamo. Ameno kwenyu kumakereke munozvifambisa sei? Hanzi unotinyadzisa kuchechi. Zvinombofamba sei? Hanzi chechi haisi yako, ichechi yaMwari. Ameno titudzewo mucomment section kuti kwenyu kumachechi munombozvifambisa sei nenyaya dzeshamu idzi. The Bible says in Psalms 107 verses 2, let the redeemed of the Lord say so, speak their story, who have been redeemed from the hands of the enemy. Chiko nemiwa nimini. Handitadziswe kwenda kudenga newe pongwi iwewe. You don't know what I do when I switch off this camera. You don't know my secret place with the Father. Nemimese imi msangwede kuchikizirwa mani mchitadza kunamata. Kunamata kwakanaka kumwari will bless you abundantly. Don't listen to people who want to stop you to worship your God. God is good. Amboti ndimbovaudzewo macomment section ndikunzwe futi chitaura zvemboro yandakabvisa. Ndeyako ine. Uda unoita loya wangu kudenga. Hey! Uda unondimirira kudenga kuti wairepo. Please. Tisiye tinamate Mwari. Hallelujah. Amen. Tisiye tinamate Mwari. Right. Mangozvinzwira mega musikana achitaura achiti aiwa tisiye tinamate Mwari, hamuzive zvandinoita kana ndabva panapa, handitika hamuzive nzvimbo yangu yakavanzika nani nababa vangu, handitika ndo musikana ndada kuti mukomana ndo sekutaurwa nemusikana Tatelicious, handitika achitaura iye achiti aiwa inini naMwari wangu tisiyoita sei tinozivana. Mawani ini nangu maonero andaita somehow she's regretting and decision yacho haichadzorereke kuti adzokere futi kuita murume, I think so, but mawani chaiwo handitya. So ndonyaya yanga ndangokubatira izvo manje as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes tiri kuti it's bye for now. Ngasangane muvidhio rinotera.